Kulian TV atibatike zvechopu chopu. Amai Auxilia Mnangagwa vobuda face yavo vachitanga varida kuchema. Vamwe vari kuti aiwa hakusi kuda kuchema, kushata, vamwe vari kuti kushatirwa. Zvakawanda zviri kutaurika. Ende ndabva ndaona ma-threats mamwe ari kubuda vari kuchikidzira mudhara uya. Mukanzwa voice muchaziva kuti ndiani. In fact, since 2 days ago, I have personally been seeing some suspicious cars, some without number plates, following me wherever I am. So I'm a little vigilant. As for my case, anyone who is going to be sent to me must be very careful, because I will hit to kill if they provoke me. I will just wait for their provocation. Kana manga makateerera news idzi kubva kudhara makunyatsoziva kuti ndini ani. Ndadzoka muri yeZimbabwe nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu, channel yevanhu. So kana uchingasvika panapa gara waziva kuti this channel has been sponsored with my bitterness and anger. Ndosaka ndichiti handidi ZANU PF. Saka iwewewo kana uripo unodeedzera kuti pasi neZANU PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboyikane. I think vakaboyikana zvinogona kutibatsira, because ma situations ari kuitika munyika yedu iko zvinezvi haachagadzirike. Pa position yatatova iko zvinezvi ndikutanga kutambira nyaya iri kubuda pari kunzi at least 54 women and 300 babies across the country died during childbirth in the month of January this year alone. The shocking figures emerged yesterday as women and children continue to bear the brunt of the country's ailing health system. Inoda nyaya iyoyo ndinogara ndakaitaura. Mnangagwa doesn't care about my ministries ake. That's why achingoisa vanhu pama-ministries aya. Zvima-ministers zvisina zvazvinoziva, like what he is doing ku sports right now. Sports yedu yemuZimbabwe vanhu vari kuenda kunotambira outside the country vachishandisa sema-home ground. Ende pabva kuiswa mumwe muminister anga akadhakwa ipapo, ndobva vatora mumwe akatodhakwa worse. Can you imagine? Nekuti chii chimwe chatingatarisira kubva kuna Sanyato? Munhu ajaira pfungwa dzake dzakangozara pfuti. Haana kana chebhora chaanoziva, haana kana chekumhanya kana any other sport chaanoziva. But aribva atorwa banzi ndiye minister of sports iye. Takatarisa nyaya idzodzo muri yeZimbabwe pari kupisa zvinhu zvinorwadza kwazvo. Ende ndiri kusangana neimwe nyaya futi panapa pari kunzi the Zimbabwean Minister of Finances repealed statutory instrument 81A of 2024, which required business to use the official exchange rate set by the Reserve Bank of Zimbabwe. Zigirere ravaisimbisa ananiki mangwana nanani rakangotanga ngodona every day. Saka vakuda kuti chita kuda kushikoshesa mutemo wavo kuti mari yese yamuchashandisa tichakupai exchange rate moshandisa yatiri kukuudzai isusu. Value yemari inoita kutoprotectwa nemamonya. You know, mari yakabuda ichinzi is gold backed, now yakapedzera ya military backed. Pakambobuda zvimayuthi zvikati isusu tichamira nezigi iroro. And I have been asking kuti mayuthi achaita sei kuti zigi racho rinzi risimbe. You know, I don't know kuti vakaida kuedza kuita sei. Pamwe ndo nyaya yacho inenge chingotaura chinzi these youths vanenge vachibhadharwa, and these youths vamwe vacho vanenge vachipiwa mari yezvinodhaka. Ndosaka mukaona kuti zigi rakabva raramba richidhakwa, and we were expecting kuti zigi redu rirambe rakamira, because mayuthi anga ataura kuti isusu tichadefenda zigi. But zvakazoenda nepamwe. Now tiri kuramba tichingoona ma-problems akadaro akawanda ari kutinetsa. Ende apa pane nyaya yandirwadza zvisingaite pachinzi Zimbabwean Chinese men remove locals from their land. Zimbabwean families in Cloverdale were forcefully removed from their land to make way for a Chinese investor. Muchinese akusvika akadzinga vanhu vari paland. Hatisi kuramba ka. Zimbabwe ndo nyika yachiberekerwa. Chinhu chatoda kukuudza ndechekuti even chero ukanzoona stand, as long as unzi uri muZimbabwe ndo nhaka yacho yekuva muZimbabwe iyoyo utori nayo, ndo pfumawo yauinayo. Unoona ushaya mansion, unoona ushaya zvinhu zvese, but as long as wanzi uri muZimbabwe, you must be proud of that, of being a Zimbabwean. Chete chero usina chinhu paunongori busy kuva proud ipapo vosvika voisa zvavo muChina. Muchina ndiye ato proud being in Zimbabwe, because anongozvada kusvika chidzinga malocals. Enda unombonozvitraya kuDubai wosvika kuti ndoda kuno, kana kuti munhu wekuDubai osvika okuudza kuti wandirova, ongonokunyebera uone kuti unobuda iri mujeri ravo. But muZimbabwe
unotodzingwa padzimba, zvotokeptwa pamakamera, zvobva zvatoshaya basa, zvotonzi investor atoya arikuda guys, you know, it's funny zvinhu zviri kuitika muZimbabwe right now. Ndosaka chiti zvimwe zvacho ukaita zvekuudzwa unotofungidzira kuti ameno kana kuti vari kuvengwa kana kuti vari kuitwa sei. Tiri ipapo ndokusanga nemukomana weGold Mafia documentary Hubert Angel ari kubuda ari kupindura nyaya yakabva nekuna Comrade Bombshell panapa. Ari kutaura kuti zvoni alright, he's stating that he doesn't have any contract with the Ministry of Health and he has never asked for the government's help. Instead, he is the one helping the government. Prophet Angel said he used approximately $5 million during lockdown buying food for people from different parts of Zimbabwe. According to Prophet Hubert Angel, the food distribution program will be coming again. It's funny. I think it's like a don't yet to ramba yo kuti munhu akaita saHubert Angel usika kuti iye ndiye aritobatsira government. Saka government yedu iri so broke, so poor to the extent yekuti inobatsirwa nemunhu akaita saHubert Angel. Munhu wekuti akatosumungawo nemari yechechi yekungo hai muZimbabwe musadaro kutonga nyika kusvika mapasta vakubhamba kuti tisu tinotosponza nyika. What's that? Chichakadaro ichocho. Ndo nyaya dzatiri kutaura idzodzo. Saka toti inini panapa tichigara takaboikana toti izvi Zimbabwe zvotoda chero gidhi, tikatoti munhu akatoti ndinotoibvisa zanu chero negidhi ndomusapota. Imimi kana mukazvipira kuti muri kuda kungosiyana nazvo, siyanai nazvo. Hatina kana basa nevanhu magwara bokutoti imimi ana vabereki nana mbuya nanani venyu vakakura vakangodzvanyirirwa vari maslaves vakangofa vakadaro zvinenge zvingori mumhuri. Isusu hatina nhoroondo yekukundikana nekuti vabereki vedu ndo acho maovetereni iwayo vekutoti vakatoenda vakandonochimhanya zvakatoita nyika ikatouya. Now chinenge chakwedu chekuti tichiitawo kuti nyika ive nyika inofambisika mushe tibvise vanhu vasina chavanoziva, tibvise mbavha nezvigananda. But nyaya dzese idzi muri yeZimbabwe dzakawanda. Regedzai ndikuzivisei, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa kambani yako nekuvhurwa FNB business account, regedzai ndingokuzivisai kuti ndauya nevanonzi mukoma Owen veEducation Research vanovhura maFNB business account nekukuitirai zvese zvamunenge muchida kuti muitirwe. Mobva mangoregisterwa makutoenda kumberi nebasa, zvinhu zvakutokuitirai. Unongoziva kuti muSouth Africa even tender uri wane kana usina a registered company. Ende panodiwa futi FNB business account pano kuti matransaction ukwanise kusenderwa mari yako, because ukada kutora tumwe account tusina nebasa rese utikoto iwo wagara usina permit zvinokunetsa. Saka iwo chimboenda kwavari nevalid passport vanokuitira. Kune vanenge vazouyawo vachida kuzoadvertiserwa mabusiness kana mavhura manhingirikini makambani acho, munozongondibata ndokuitirai. Zvamanje regedzai ndikusiyai makateerera zvinhu zviri kutaurwa nevanhu vemuZimbabwe pamaaudios andauya nawo panapa. Asi kana muchinge mavanzwa kana muchinge mune zvenyu zvekutaura, sendai maaudios panapa izvezvi ndimaise pachannel, vana veZimbabwe vanzwewo zvamuri kutaura, vanzwewo hasha dzenyu. True. Comrade Nyoka Mabunu, we understand you because our people have got a PhD, which means pull him down syndrome. You see, we have been going on with work when we heard of you, the predicament which you went through, and carrying on so that we could not have this gap going on. And we need to communicate to our people and make sure that the struggle continues. We support you strongly, and many people were throwing stones at us as we were trying to continue with the struggle. We cannot say our colleague has been, captured, and then the whole work is stopped. Aluta continua. That is my message to Zimbabwe. Take seriously what Comrade Nyoka Mabuni is saying. In fact, since 2 days ago, I have personally been seeing some suspicious cars, some without number plates, following me wherever I am. So I'm a little vigilant. As for my case, anyone who is going to be sent to me must be very careful, because I will hit to kill if they provoke me. I will just wait for their provocation. And these days, we
we must have something to protect ourselves. A strong, weapon to protect ourselves. For me, I'm not going to mince with anyone who is going to try to play around with me. Let them follow and shall hear one day that one is gone to the grave. I'm not a man to play around with. Tell them, those people who abducted Nyoka and Mabunu, let them not try on my side, because I will die that day and I will not die alone.